Amadikani. Zvinhu zvikuramba ndokumbira mundibatsirewo. Ndasangana wachivhai nhasi. Vakanditi kachongoda kupa mubvunzo, ukaugona mubvunzo uyu, ukaupindura zvakanaka, ndikukupa mota ne25,000. Ndikupiwa Benz ne25,000. Saka mubvunzo wakamira wakadaiswa wachivhai vandibvunza kuti Kachongwe, mwana womunin'ina wako ari mukuru kwauri, unomudaidza uchiti ani? Ndibatsirewo ndinowana 25,000 nemota. Kwanzi mwana womunin'ina wako asi ari mukuru kwauri, mwana wacho unomudaidza uchiti ani? Saka ndibatsirewo ndendomuti mukoma here? Ndomuti chii? Tingamuda nechiti chii mwana womunin'ina wangu ari mukuru kwandiri? Ndingamudaidza nchiti ani? Ndokumbira mundibatsirewo please, ndokumbira mundibatsirewo hama dzangu. Ndinotora mota.